Yedu yekuda zvinhu iyi nemakohwa taakufurayirwa manje kuita kukangwa chaiko netu mhiripiri Pressure faka ndobva asimbisa masii matatu zvake mukomana. So pane foto riri kutenderera muwhatsapp groups ina Winky D aine mabhebhe matatu zvemufesi uyo arimo atinei nazvo. Anyway, picture iri vanhu vari kutaura zvakawanda wanda pamusoro paro, vanhu vachiitirana nharo kuti mukadzi waWinky mufoto iri ndiani. So pane wazoposta same foto paFacebook achibvaisa caption yekuti vaya vaichemera kuda kuziva mukadzi wava Winky D ndeuyo akapfeka maglass. Vamwe vapikisana nazvo ndokuti aiwa ndeuyo akapfeka kunge mbizi ari paside na gafa uyo akapfeka zebra. Ah, ko iyo Winky anofeka sei naimi ndakufunzawo. Apa dzihengi munhu ona maoko mbudu zvadzo. But pose ye ava ne black and white ndeye kuti nhasi vachandiguta kundiona chete kuti ndatorwa piki pa side na Winky D. Pamwe hanzvadzi yake amen. Vamwewo ndo vari kuti mufoto umu mukadzi wa Winky haamo. Mukadzi wa Winky ndeuya ari pa video ria rekunzi ngatitambe chiramu. Ah, ameno, you guys, what do you think about this? Munofungo kuti mukadzi wa Winky ndeupi. Ine hangu ndinoti mukadzi wa Winky ndiye ari kutora foto iri.